Hey, wakomana ndatsikwa wakomana pana tsikwa na legend. Ilegend. Wama munoziva ichika banana here. Ichika banana airova drum ndiye mchinda. Ndati nhasi auya izvozvi kuti abva kuseta drum kulive sound studios international. Aiwa chibaba ichi ndiye zvekuti akarova drum pana mpama yegudo pana ziso ipo baya sadherere mchinda uyu. Mudara aiwa sando dzenyu mudara aiwa sando mudara handisuda kunyembera sando dzenyu wakomana ka live yavepo panapa Live Sound Studios International. Aiwa shamwari yawa haana mbondudza kuti uya uzoseta angoti mudhara svika kuno kuti shamwari yangu semakore atagara tapambwa nomi tapambwa takashanda tese kuGrama Records. Aiwa zvafanana naHerbert Majeke vamwe vedu ivavo tichifamba takadaro simbi dzenyu awomana live sound studios live sound studios international, the best music oven ipoto huru chokwadi ndotenda mwana wangu agona sharp